Right, taura tinzwe twakamuwanikidza sei mukadzi wako? Tsangamiro uyu anonzi Magachaya Wanda haana kuuya kudare. Tenga Lakmo ndiye plaintiff. Magachaya Wanda ashora dare renyu. Nyaya yaunzwa naTenga, nyaya ndeyekutora mukadzi wangu. Ndinoda kuripa nemombe 5 yanembowo dzako uchitupa nemari yedare. Uyanza Magachinani? Magachaya Wanda. Magachaya Wanda. Kutora here kana kudanana? Meatinzwe nyaya yacho. Taura tinzwe. Ndau yakaitika inini ndakavanetsana nemudzimai. Tanetsana nyaya yabvaenda kumapurisa. Taenda kumapurisa nyaya yakagadziriswa. Mukadzi bvanzi iwo nemhosva bweza ngoda kubata murume pasingaita ngoda kutouraya. Iwo wakazoitawo mhosva yekuti wakarohwa mukadzi. Saka iwe unofanira kubhadhara fine $25. Patagara. Ambuya bva wauya. Vanova ndiwo maini namasiro muridzi wemwana. Waibva wauya. Saka inini ndatumwa nevaridzi wemwana. Kuti ndaimotora chi? Mwana. Ndofunga ndine audio yandakaplaya. Yandakavarekodha. Chiitira kuti aumbowe mangwana. Imimi zvamaya kunotora muri kutirambanisa here kana kuti? Saka inini ndangotumwa ndiri kubvunza zvakadi zvakawanda. Ndikati noina handikwanisi kuti ndikutongesei nekuti muri kuti matumwa. Asi kumberi kwenyaya kuchazoita nyaya nekuti mimi ndimatumwa. Kuchazonzi tipire zvamakanoenda nazo. Vatora mudzimai wangu vaenda naye ngari 28 August. Vaenda vazondifonera, ndakazofonerwa neshamwari yangu inogara ikoko. Tukanzi mudzimai wako kunoko ndamuona ari kuti iye ndoda kudzoka kumba kwangu. Naye yatakanetsana iya ndoda kuti tigadzisane because hatina kuramba. Ndikati hazvina kuipa. Pandafona kune mukadzi. Nawe yandanzwa yakamira sei. Tukanzi hazisizvo zvakarongwa. Ndikati handiti ndimi makamupa phone number dzangu angasiya. Pandazofonera hanzvadzi yacho. Tsano. Naye yandakanzwa namai ichinzi muchandidaidza muchitigadzisa naye tokuendesa nemukadzi. Muchandidaidza rini? Kanzi inini mukwasha nawe handisi kutoiziva. Asi ndakatongoonawo mai wachitoti ndakanotora mwana anga ari kushungurudzwa. Asi mimi kana maita mari munouya toona kuti nyaya yacho toigadzirisa sei. Ndikati challenge iripo tsano pari zvino ndeyekuti vana vechikoro ndine mwana ari kuenda form 1 panda zvinhu zvakakwana nemari yacho neari kuenda ECD. Saka panda mari yakakwana. Saka izvizvi handikwanisi kuti ndiuye. Asi kana ndatengesa fodya ndinouya. Ini ndiri munzira kutengesa fodya. Ndakatoziva kuti mukadzi wangu vatororwa anonzi Wanda Magacha. Saka ndakaona kuti ndiende ikoko ndakambokonfirma ikoko kuti sabhuku ndiani chairman ndiye ndaronza kuti ndiye sabhuku wacho. Vanoona kuti ndikatoenda nyaya yangu inotonetsa plus ndikaenda kune hasha mogona kunokutisana. Mukuwadzana. Munewana kuroora iwe gadinzwe kuroora wakaroora here? Ndakaroora mbichana. Dambudziko rakazondimisa nderekuti ambuya havasiro muridzi wemwana. Tanziti wakaroora here? Hakuna kuroora mbijana. Wakaroora here? Chii chawakabvisa paroora? Ndikangoti pane pachida paine list. Handazosvika hangu kuna namombi ko. Wakabvisa chii? Rutsambo? Paida paine list. Handichanyasoziva kuti chii nechii chandakabvisa. Iwe chaunoziva chawakabvisa chii? Chaungataure dare rangu kuti ndakabvisa chakati nechakati nechakati. Ndopandiri kuti handichayeuki. Nekuti baba vandati ndipei list. Vandinyima list yacho. Handifungi kuti munhu ungatadze kuziva kuti zvandakabvisa inini panatezva rangu ndakabvisawo chakati nechakati nechakati. Kana iri mari chaiyo ungatadze kuziva kuti ndakabvisa mari yakati. Mukadzi wako kuti list iye anofanira kunge aine rake list. Watezva rangu nderawo. Ndoari kuti wakandinyima nderawo. Iye anofanira kunge aine rake. Saka vanatezvara vakakuti handikupi list. Wotaura kuti hauna kuroora wokunyima list unoita sei? Havasi tezvara wakandinyima list. Ndibaba wekundibereka ndowakaenda kunoita munyaya. Wokunyima list? Wanokunyimira baba wako? Nababa wacho hatisi kuwirirana. Wakatondipawo pisaundi ndikona uchitsika mupapani. Pamusana pei usingawirirana nababa wako? Pane nhau dzatakanetsanawo nemubereki. Because pakatoenda pachinoripota womukadzi baba wakati ndaita kuti mwana ari kutondishishidzira dano tema nebhemba rekutema nekundirowa.
zvikanzi nyaya yamuri kutaura yakaitika pameso penyu here zvikanzi kwete ndakanzwa navanotamba navo bva vaenda kumapurisa nyaya bva vaya kunobva vaningina mapapers episode vataya kuno bva vasvika zvikanzi baba hamukwanisi kuti mutorise mwana yenyu episode nemhaka yemutaura kuti zvamukutaura makuva saka vanzi pisoda zvikanzi pisoda yenyu haishandi nemhaka yekuti muchazoda kutsvagana baba nemwana saka ndakana kuona kuti ndiendeko baba vambonditaura kuti hausi mwana wangu uzonipa futi pisoda ndokuna kuvatsvaka ndikubvunzawo mukosha wangu paunondoroora wakatuma baba here right kana uchituma baba wako wakawapa mari yekundoroora wakadzoka nemari anga chiri $10 handichaziva kutenga mari igore ripi maybe kuma 2000 saka baba wako ari kukunyima roora rako iwe hauna vatezvara vanokunyima saka unogoziva sei kuti wakaroora iwe usingazivi zvawakaroora zvako atezvara vana kundinyima vakandinyima ndibaba nyakundibereka vatezvara vanokupa here iwe watorodza umwe mukadzi vanokupa sei ai baba nyakundibereka ndo vakandinyima kwete tezvara ko tezvara ndikati unogozoenda here kuna tezvara kuti ndipei wanyimwa nababa kwaungandoriwo nelisi iroro ndekupi hakuna kwandoriwana hakuna kumwe kwandoriwana saka zvichiva kuti hauna kuroora ka nekuti hauna iwewe pache zvako hausi kuziva kuti chawakaroora chacho kana kuti uzive kuti raiti jeredzwa rangu ngere mapondo here ngere chinyi rakaimbwa natuku haunai angari $10 asi $10 vanhu vakaroorwa $10 vamwe vakaroorwa nemapounds vamwe vakaroorwa nemahusa wese asi anoziva kuti raiti paroora rangu ndakabvisa chakati ndinombomubvunza iwewe wabvunzwa mubvunzo wakanaka kuti wakatumani kundoroora mukadzi wako wati ndakatuma baba kanizve baba wako vari kuti iwe pisoda iwewe uchiti baba ende munono wakawapa mari iyoyo $10 yacho ndoyanda kuti handichatonderera kuti kakare wakadzoka wachiti wakabvisa chii paroora rawakaita pamari yawakatuma wakataura kuti mwanangu pandadoroora ndakabvisa mari yakati parutsambo ndakabvisa mari yakati padanga ndakabvisa mari yayo pamatekenya ndebvu pamafukidza dumbu pakuombera pachi hapana chavanoziva saka dare rinokubatsira sei akanamiri tokatikeche kuti haana kuroora nekuti ari kuti akanyimwa lisi nababa wake nekuti havasikwirira but iye ndiye atuma baba kuti dai munondirooreri baba wadzoka umunyima lisi zvinobuda here wazonetsa nemaiwakabvauroroora vakandikupa lisi ndovaigara naro semunhu semubereki dai angari kuti ndakatora munext door aikwanisa kuya achidipa asi wakaroora rini 2000 unoziva kuti ndakaroora wakaroora mai manja ndakaroora 73 asi ukandibvunza nemari yandakapa munyai kuti aende ndinoiziwa iyi mari yangu yandakashanda kana uri wakashanda mari iwe haungambotiwe baba handichazivi ndakuwapa mari iwe usanyemba unauroora baiwe saka wakatorerwa mukadzi naambuya hawana chahauna chawakachinogura chinotsarukana chakabviswa ikoyi mune wana wangani wangani watatu kubva 2000 mune wana watatu chete hauna kuroora wewe saka mbuya wakati ndaunotora mwana wangu hapana chandakapiwa ndaunotora mwana wangu iwe uchibva watenda ende foshuwa hapana chawakabvisawo nyaya iri papa ngeyekuti hungu mukadzi akatorera zvakatoroorwa natezvara wakaona kuti hapana chiripo kuti pfuma baba wako havasi kuchaiburitsa list ngekutoti hapana mari yawakaendesa imwe yacho ndiwo wakatoita
iwo kuti waingana kwamakaita iwo kuziwa wakatodya mari yacho wasina kumbukunda kuti dai wanga uri kuziva dai wanga uriziva mari yacho wakabvisa tatoikalkuleta pano kuti yakasvika yakagumira pakati kutoti listi yose ukanga uine mari yakuti kutaura kuti chakati imari yakati kusvika pakati ndokwawakagumira. Saka panguva iyoyo yose pafuma usina kusvika kunini kudanga hausati wao kana kurutsambo kurutsambo kuti danga rakati pamwe wakagumira kumbudzi dzemasungiro mbudzi dzacho haana kuna vamwe vanoroorera baba ka baba wakati ndiwo wakandoroora achibva waita mukadzi ndo kusawirirana kwavari kuita nababa wake inhawo yekuti baba wakabva vanotora zvese vachibva vatora mukadzi ndo zvamusi kuwirirana handiti wanga wakurara nemuroora aiwa kwete chamusingawirirani nababa chii chekusvika pakuita ruvengo rwakadaro ndizotondinetsa kuziva kuti chii asiwo baba nemuroora vanowirirana nawo because mataura kuti pakandomangara muroora baba wakabva vandomangara wayawo musimisi wakaenda wese saka baba vanowirirana nemuroora nditaurise kudaro kamireza chifunza darira dai katosendeka nyaya parutivi kuti uyawine uchapupu wakuti zikararoa ndani kuti nyaya ikwanise but arikuti kuti haakwanisi kuona ka pamwe anogona kutsvaga madziri anotaura nababa wake kuti apuwe listika unombosendekwa parutivi unokwanisa kundoona here uchapupu hwekuti wakaroora chii chinonzi roora unochiziva here chinonzi roora zvatira kuti tikubatsire kuona kuti wakabvisa here mari yedanga wakabvisa here mari yerutsambo wakabvisa here mari yemafukidza dumbu wakabvisa here mombe yamai yababa zvese izvozvo mbudzi kwete dzekuombera nemakandidzwa nani nematekenya ndebvu nekuti tisu tine mwana hakusi kuroorawo handiti Ubvunzo wangu mukasho wangu mukadzi makaita wekutizisa here makaita wekuperekera ndakaita wekutizisa saka maonero andikuita sababa baba wachitora wakamarika wamuhungu akundobvisa tsvagirei kumi ndoroora zvekutaura nemukosha baba wanobvisa wakakamarika wondoita tsvagirei kumi ndozvaperera ipapo kuitira zvinoitika mangwana ndo pakaperera baba saka list rina baba ndo wari kuziva ende tsvagirei kuni hakusi kuroora musati maroora mugwasha saka nyaya taposponda hondotiunzira kuti umbowo hwekuti wakaroora mukadzi wako kana maibika mapoto ane kodzero yekuti awane mumwe murume anomuroora ndoona dambudziko rakanetsa ipapo nderekuti mai ava ndimaini havasiwo mai vaba nemukadzi wani mai wake iwe hauna kuroora mai wacho kana dai wakabvisa mombeyo mai yaipiwa iwo mainini wako ndo mai wacho mainini havasi munin'ina wamai mukadzi wababa wechipiri hamuri kuona ini ndinoroora kairi ndibatsirei ipapo ndikaenda ndikandoroorera mai ava ndinoroora kairi unoroora kairi ando atiri kuti isusu wakabvisa here mombe yeumai aiwa handina kuzosvika ikoko nemhaka yekuti mai ndakavabvunza ini ndikati onai mai imi kuti ndiyo kunoroora kwamuri muri stepmother ndinoroora kairi ndikange ndaziva baba wechi uchindoroora iwe uchindoroora ka hauoni mai hautaurira mai unotaura nababa baba vemwana wakafa yasari yanzvanzi hapana hama yekwababa inozikanwa hapana hama yekwamai inozikanwa saka na hauna kuroora ka nekuti aiwa ndopandiri kuti ndakanga ndaenda kekutanga pandaona inini paine mai nehanzvadzi nevavakidzani pasina hama yambo kwababa neyekwamai varegedza vaona kuti muroora kai
ndingatongo wangu advise yayo wati wakanzwa kuti mukadzi wako akatoko next Martin. kutotsvaga umwe mukadzi nguva ichi mukadzi akatotsvaga umwe mukadzi Wakazoya uchiclaima pfuma. madamages unobhadhara madamages haubhadhari pfuma ba unobhadhara matyorwa nekuti pane wana mombe yamai inodiwa kuti ubhadhare mombe yababa ubhadhara Mai vasiriwo nyakutumbura. inoenda kuna mai wacho Asikani. hama dzacho Awazi. unongova mombe yao inoenda kuna nasekuru inoenda kuna nasekuru wacho Pandabata bababatise pandataura kuti hapana anozikanwa amai kwamai nekwasekuru. Dzekwamai dzekwababa. Handizikana munin'ina watezvara kana bamukuru kana ani. Kana iye mukadzi atoziva. tenga kana chero mabushman akaziva hama dzake wana bushman chaiyo chaiyo unoendeswa kune verudzi akachengetwa kune verudzi wakamuchengeta iwawo ndokwainoenda ikoko ndo vanozoziva zvekuita Ndomai vakachengeta. Ndomai. zvangofara unongobvisa mombe marezva mukadzi wako akafa musi wanofa ndopauchaona mai wanougara pamuzi ndo mai wacho iwo vari kuramba kupa mari iwawo ndiwo mai wacho zvitsvake zvese zvese ndo pakusaurirana kwaaita nanatezvara wake nekuti aida kubvunza zvinhu hamusimi iwo achibva watora mukadzi wakati hora itomurodza kuno umwe anoda kubhadhara masabhuku anoziva tsika masabhuku totsvaga mukadzi chamwani chitsvaga umbowo hunotipa kuti wakaroora so dzatoziya kana maa muri mukubika mapoto hapana zvekuveka mapoto haasi mukadzi wako anga asi mukadzi wako Oraita hazvina kuipa maita basa. thank you saka mukadzi wevo kupenga hakuridzirwe bhero mhembero dzangu dzazove pedo muchandishambadza kunge zigo tichakudanai kumabiko